chokwadi. Zvese zvandichataura ngezvechokwadi. Tabatwa nemunhu. Tabatwa nemunhu. Mwari arimubatsirawo. Mwari arimubatsirawo. Pamusoro ichangamire Mangu Mutasa, pamusoro idare raMangu Mutasa. Nyaya yangu yandauyawo nayo pano haisi nyaya itsva pamberi pedare renyu. Inyaya yatakambouya nayo pamberi pedare renyu muna February gore rapera. Mukatibatsirawo iri nyaya yanga ndandasungiswa murekwa Kizeri aiwa baba wangu asungiswa nemurekwa Aaron Sauramba pamusoro pengozi yakabuda ichiti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda muna Chiudzana mutsamba. Asi ivo tawirirana mweya wabuda uchitaura zvese wakati ngatiende timirirei muna musi 8 January akati timirirei tiende kumbotsvaga mari kumabasa. Kupera kwaFebruary toenda kuChipinge kuperekedza ngozi. Pakati ipapo February asati apera ndoko wakabva waenda kotsvaga kwaGwazai nekuti ngozi yakataura kuti yakazi ndimapipi Gwazai aishanda pamba pawo kuma-70s kuma-76 78 ikoko. Wakaenda kwaGwazai kwaMwoyo Shumba wakati ndokwaibva mapipi Gwazai wakatsanangura muno pamapepa awo. Asi ngozi yakadini wakabva wazouya kuno komangarira kuti ndo zvakuno isi tinotarisa kuti akuenda kuChipinge koperekedza ngozi wachibva wauya kuno. Ngozi yakanga yataura futi pazuva rekupedzisira remusi 8 January iyoyo yakati yaibuda pamuzukuru wangu mwana yehanzvadzi yangu yakashayika ikati handichadi kubuda pane muzukuru uyu pane mwana uyu ndakubuda mumba mavo kusvika ndiende koripwa nendichibudira pane mwana wavo musikana mukuru achibva yati ndo pandakubudira. Asi wakabva wangoita zvawakaita tazoya kuno kudare renyu Changamire ndiko makazoti wakauya nemapepa wakawerenga zvese wachitaura zvawakataura pamusoro pemapepa. Mukazoti wakazokumbira kuti tikukumbira kuti tidini mutisunungurewo Changamire nokuti matichenesa. Changamire mukataura kuti aiwa ndisandamuchenesa ndichatanga ndamupa munhu wangu avheneke kuti ngozi ngezvechokwadi ere kana kuti haisi yechokwadi ndochizopa mutongo. Saka takazouya tikazopuhwa chiremba waMukotsanjera asi takazoona musi wa23 March gore rakapera. Musi wa23 March anova James Sauramba anova ndiye baba kune imba yekwaAaron Sauramba iyoya pakaurawa mumwe mushandi anga asisipo anga adzoka kubasa aminoti anoshanda ndakangozwa kuti kuSouth Africa mimi chokwadi. Pakamira munin'ina wake anozi Aaron ndiye akamira sababa. Saka James anga asipo panyaya padare raWaMukotsanjera. Taita dare panze apo musi wa23 March waMukotsanjera wakabudisa ngozi iyoyo. Wabudisa ngozi iyoyo, ngozi yakazitaura zvese zvakaitika zvawakataura nemaurayirwo wakaita. Ngozi ikataura zvayakangotaura pamatare ekutanga nemubatsiri anga aripo wakatibatsira pekutanga ibudisa ngozi. Ikataura kuti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda mutsanga kuna Chiudzana. Wakadini makadi henyu kundidzinga kuti enda kumba kwako. Ndikadini ndida ndakaenda. Ikabvunza kuti ishe anga ari padare matare angu ekutanga atakaita kumusha kana madzisabhuku ari pano here ndakataura kuti ndiri wekupi. Pakanga pasina ishe, pakanga pasina sabhuku Mukoi, pamba ina sabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza tikati ndimi mamuripo wanga wati nechikunze kwezvishoma. Tikati pindurai zviri kubvunzwa zvisabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza akati munhu akataura ndiri wekuChipinge uyu ndiendesei kumba kwangu. Zvikazi kuonda kuchibvunza iwo muri wekwaAaron wakamutendai kwaMwoyo Shumba ndiani kwaGwazai kwaMwoyo Shumba havana kutaura. Asi pamapepa akawerengwa naJames Sauramba musi wekutanga padare renyu ramakazotipa munhu akataura kuti ini ndini takatuma takagara pasi pemhuri tikatuma musikana Rosemary naTanyaradzwa kuti endai kwaMwoyo Shumba. Asi vana Rozi vacho naTanyaradzwa vacho vanga varipo pamusi waMukotsanjera havana kugona kuti vapindure. Ndo chipsa chakataurwa basi kusiyana nematare kumashure ndo chakabvunzwa neWaMukotsanjera nengozi pane zvayakanga yataura mashure. Nekuzotaura kuti aiwa vanhu ava vane utsinye nekuti ndakaenda ndakubuda pane musikana wavo mukuru uyu asi wakaenda wakamutemeresa nyora uyu havana vakapikisa. Saka WaMukotsanjera wakazobvunza pakutanga wasati asvika iko WaMukotsanjera wakambobvunza kuti wakabvunza iye Aaron takamboti chingogara pasi achibva wabvunza kuti iwe wakatsamwei Aaron sazita wababa. Zvikazi wakatsamwei ikweyo mudare mangu ruzi wakatsamwa zvikazi handina kutsamwa. Zvikazi mudare mangu ruzi wakatsamwa zvikazi handina kutsamwa. Bvawanyarara wabva ati taure ngozi isati yabuda aibva ambotaura zvimwe zvaakambotaura hava achichingotaura achitaura zvemudzinza zvimwe zvazvo. Asi akazosvika pekuti imi mai vari kumashure uko kureva hanzvadzi yavo gomumashure maJames macho anga aripo. Zvikazi mhuri yenyu iri kupi? Zvikazi iri kuHarare. Zvikazi hana yenyu iri kuRoway.
zvikazi hana yangu haisi kurowa, zvikazi ndati hana yenyu iri kurowei, zvikazi hana yangu maybe bp mabp zvikazi nawa mukotsanjera aiwa hakuna mabp akadaro. Saka ngozi yazobuda yakataura kuti Aroni sauramba wakandiuraya kandikanda mutsanga muna chiyodzana. Zvikazi nawa mukotsanjera Aroni ndiani, iwava wanga wabvunzwa wakati ndibaba wedu. Zvikazi nawa mukotsanjera sei ndatanga kubata futi mumba menyu, kumwe kungwarisa uku kumwe kungwarisa aramba achidzokerera. Saka takazoti wakazotaura wamukotsanjera ikataura zvese kuti ndo zvandikuda kuti ndiende kumba kwangu, asi vanhu vari kuda kuramba vachinditsika-tsika, vari kuita utsinye hwekuti ndisaida kwandikondiripa. Saka wamukotsanjera akazoti aiwa nyaya yenyu imini chiendai kupi, endai kuna secretary mopiwe chinyi macharges, mari dzinodiwa pakuti tiende kuchipingi. Asi tikaenda kuchipingi tikashaya pamba pemunhu nengozi iyi, tichauya futi paground totanga futi todzoka futi kuchipingi kusvika tapaona pamba pake. Ticharamba tichidini, tichienda tichidzoka tichienda tichidzoka, munhu ngakuda kuti aende kumba kwake. Saka takaenda tikandopiwa macharges acho emari dzingadzitaura hangu dzakataurwa dzinodiwa ndani dzavamukotsanjera dzekuenda kuchipingi. Asi wakataura kuti dare iri, wamukotsanjera wakati dare iri rikapikiswa rikaona unopikisa dare randaita panapa nhasi ndicharidzokerera kana mahara ndinoridzokerera pano dare pamberi pamangu. Zvinhu zviri mumaminitsi, zvinhu zvina wamukotsanjera pari zvino. Takazoti taenda takasvika tikamira muna machi takazosangana netsaona yemuzukuru anga ari kuCape Town anga iri 24 years akakidnap akabva angotsakatika. Tikazomona kubva muna April akazooneka atoshata muna na July mwana wehanzvadzi yangu mudumbu rimwe chete. Saka pakazoitwa process yemadna yekuda kuzoona ndiyere kudini nekuzodini nekuzoprove kuti ndiye, takanonoka tiwe kuno. Asi ava hawana chavakaita, macharges tapiwa, asi havana kana kusoko ravakauya rekuti taakuenda here mberi kuchipinge kuya kotsvaga kwakataurwa nevamukotsanjera kana kuti hatisi kuenda kwakataurwa nengozi. Infact wakabva waramba wakadaro. Tamuna September ndipo ndakazoona kuti hapana kwatiri kuenda, isusu tisine matambudziko. Tine vanhu vakafamba wairi zuva rimwe chete, baba vakafamba mwedzi umwe chete. Musikana kuCape Town akafa musi wa6 June gore rapera, baba akafa musi wa21 June. Musikana awigwa musi wa18, 3 days after baba bva wafa bwawigwa musi wa24. Ngozi ndipo yakazotanga kutaura mashure tiri kugona mbidza baba. Saka hawana chavakataura chekuratidza kuti toda kuenda kumberi here kana kuti hakuna. Takaona kuti ini takaremerwa kumba kune mukomana ari kurwara nepfungwa, asi isusu tiri kunetseka. Ngozi yakataura futi tiri kumatare ekutsonzo ikataura kuti mwana ari kurwara nepfungwa kumba kwenyu ndini ndinomudaro. Anditi ane 9 years ito apinda mugore rechi10 tikasvika kutoba akusvika 10 years. Ikati mwana ndini ndiri kumurwarisa, asi kuti aite right ngamutange mwaenda kumba kwangu. Ava waenda kumba kwangu nedzinza rese koripa. Ndikaibvunza Ngozi kuti iwe uri kutaura kuti iwe mapipi gwazai uri kutaura kuti urikuda kuti watange waripa, uri kureva kuti wakanga wapedza kuripa here? Kazi aiwa. Ndikamuti wange wapedza kuripa wanomitira utsinye, wakaenda kobvisa matenda ndavo, ndobva ndabva pane mwana iyeyo. Saka izvozvi patinenge tiri unogona kutanga kutaura kubva kuma6 dzemanheru kusvika kana kuma2 am asina kuzorora, haarari haitise dzimwe nguva unorowa vanhu. Saka ini samukunzi kuti ndinda mukoma wacho ndindamira sababa, ndakaona kuti ndikaregera ndakadai uchasvika pakupuwadza munhu, nokuti dzimwe nguva dzanotomboita hasha rowa kana vanhu vakunze wozorowa munhu wofa, yaimwe ngozi kwatiri. Kana iye wacho akafa aikatakura mweya uyu, handiti unouya kwaita zvengozi kwetiri kuti hama dzangu imi mwamuri vapenyu makandiregerera. Saka ndopatakazouya kuno ndikazoona September pana chaitika, ndikauya kuno ndikada kuti tiite feedback, ndakauya kuda kuti tiite feedback kuna mama. Asi pandakasvika kuno patakazoona zuva ratakazopiwa mukana musi wa13 September tichingopinda kuti tichida kunyoresa, wasikana wekwaAroni wacho tanyaradzwa akabva atanga kuti tiri kuda kunyoresa, akatanga kuti tanga kuziva kuti wakatidaidza kuno uku wacho ndiani. Asi sabhuku nyatsanza ndiyanga akawafonera kuti kwazi muri kudiwa kwamambo. Zvikazi toda kuziva kwekudarira mambo wakatidaidza kuno. Tikati aiwa nyaya iripo toda kupa feedback, sabhuku ndiyo akamudaidza. Saka mudavangaziva nekuno kwacho wakatifonera sabhuku here. Tikati toda kuziva wakafonera sabhuku wacho kuti tiuye kuno nekuti hazviiti. Tikati aiwa alright tobva tambonetsana paipa, ikazi haitonyore ende zveshe yakatadza kubhuka, bva tatoona tingadisturba matare angada kuitwa nenyaya isidini isu ichatobuda baba. Saka ndo patakazobatsirwa, patakazonga tine mupurisa wamambo wakati ndinonzi Edwin Chimbazo, wakagara uvamwe ndo takasvika wakatanga kuti atende.
vakabvunza kuti maminitsi pakanyorwa maminitsi here kwamakaitira kumba kwenyu paifanonga paine mupurisa wamambo tikati aiwa mupurisa akanga aripo takangaitira panza paiva namukoma everson ndo wakatora maminitsi wakati maminitsi ndadini ezvakabuda pana mukotsanjira ndasiya kumba saka mukoma edhini wakazoti kana muri kunetsana pamusoro penyaya yezvakabuda pana mukotsanjira madii kupiwazve umwe munhu kana tomupa umwe munhu wari kutoda kuedza kubatsira zvikandomupa umwe munhu wekuti amubudisire futi tozwa kuti anobuda nezvimwe chete here kana kuti zvamuti zvakabuda pabatsiro yekutanga nezvakabuda pana mukotsanjira zvamuti zvakafanana uchabudawo nezvimwe chete here kana zvisina moenda futi pane umwe tikati inini bva ndatoti allright tinoenda asi toda kutanga tazwa kuti zvakabuda pana mukotsanjira zvabudiswa pamberi pamambo nekuti takapiwa wamukotsanjira takapiwa ndimambo tikaenda kune uye tikaonetsana mukatipa umwe munhu zvakanaka handiti hamuna kukanganisa zvakanaka asi tikaonetsana tinotadza kuwirira nekuti tinozouya kuna ani taita kunga sekunozi taenda kusupreme court tapuwa mutongo nesupreme court touya todzoka kuna kuvillage court tikazotadza kuwirira tichadzoka zvere kusupreme court takashora mutongo wakati saka ngatipotange tabuda neizvi tozoona kuenda mberi ipapo ndakanga ndafamba ndisina foni yanga isina moto ndandandoisiya kumba ndakabudisa mari yangu tauya takagara apa tangira apa tagara apa nachimbadzwa wacho wauya waruda kuzwa sekretary zvakafamba wasei muri uriziva iri dariri sekretary akangoti ehe zvikazi tichingouya papo ndakati foni pawakata mukotsanjira haanongotaura daro musikana mukuru Agnes machingura wakabva atanga kuchinja statement akati mukotsanjira wakataura kuti baba wedu haana kumbouraya haana ropa mumaoko mweya uri kunetsa uri mudzinza ndikati ina handina kufamba nefoni sori handina kufamba nefoni ndichitaurira vachimbadzwa vanga vana mupurisa wangu vakamira nepasaidi ndikati mari iri apa vandabudisa $10 yandandina ndikati tengai airtime inokwana mufonere wamukotsanjira izvozvi tiri pano takagara panapa akaona namba idzi ngedzavanhu vekwamuchangamiri unokurumidza kana kudayira tanyara dzakabva musasatombofonere mukotsanjira aba bva ndatoona kuti vanhu havasi kuchada kudini ba kuti zvibude because mukotsanjira aizotaura kuti chokwadi chakabuda padare rake tibva tangonyarara zvikazi munotsvagirwa umwe munhu kana musina mari yakakwana munotsvagawo wane mari dzakadzikira vamwe vanogona kuda ma150 ndo vachimbadzwa waidaro tikati allright kana paina vanoda ma150 ini ndandakuda kutoona hangu ndandaa kutonyepa ndichida kuona pfungwa dzavo kuti varikuda kumbodini vakuda kuti tiende mberi here kana tauda kuti zvifire mufamiri isusu titambure tiite mhuka dzechibayiro tikati aiwa kana kuri kuti awa muri kuda kuti pamunhu anoita kana ma150 zvavakureva kuti imba yako Aaron $75 isu imba yako Kevin $75 zvikazi nawo chimbadzwa ndikati asika kana zvakadaro inini mari yangu nditori nayo mangwana chakuswera mangwana ndotounza $75 apa ndaitonyeka ndichida kuzwa pfungwa dzevasikana izvona kutotaura kuti mari yacho ndinayo izvona kutoti mari yacho ndinayo saka uda kuti nditeera handina mari yacho vatatoona kuti hatidini achibva azotaura futi etanyara kuti aiwa isusu kuti tichatoungana ngokuti vachimbadzwa vakati muchazonyatsa munenge makutotanga zvekuungana dzinza rekwasauramba rese ndanga toda kutoti tichiuye kuuya kwekudare kwandaita ngekuti ndavaona kuti havasi kuchada kuuya kufeedback kuuya pamberi penyu wanga wasi kuchada kuchangamira saka ndaita kutosungisa kuti zviite nga wasungwa wauyawo kupi kuno toda kuti vachitipowo date pamberi penyu changamira because February wakatinyepera kuti toenda kuna February wakaenda wakatemeresa munhu hanzvadzi yavonyora wakaenda kuna anagwazayo wakabvunzwa varipo nengozi kuti wakamutendai kwamwe weshimba ndiya naona gwazayo wacho varipo wakaramba wakanyarasa wakanga watonyepawo kuti awa wedu ndiye akashanda ikoko saka handinoda kuti watipowo date nokuti kubva futi patakapiwa muna machi patakapiwa macharges ndo vamukotsanjira hapana chakatoreka saka ndokutoona kuti mhuri yekwedu ndiyo yakuita mhuka yezvibayiro yekungouraya yekungozi ngavachiripe mhosva dzaAaron saka ndanoda kuti watipowo date pari nhasi kusvikawo pamusi wa3 April inova Easter Friday, Good Friday ndo zuva rinenge rakasununguka kwedzinza because ngozi yakataura kuti imimi imba yekwedu yekwaKevin haisi kuzofa yakabvisa $1 pakufambira nyaya idzi kunyange zvatandaita panapa inge singafanira kubviswa $1 kazi ndakavashungurudza zvakakwana imimi imba yakwaAaron kunyange kooripa isusu hatibvisisei dzinza rekwasauramba haribvisisei wakataurirwa kuti ndisamuurayi munofanira kuripa ndimi kuitira zvese ndimi because hamusiniwo makandiuraya ndibaba wenyu maawana handichamuura saka handisi kumbozwa action iri kutorwa ipapo saka ndaiboda kuti vatipowo date riri padhuze tisasawape nguva yakareba ngokuti titonibhore
mazita Changamire. Regai nditi ndinonzi James Sauramba. Regai nditi patakauya pano takauya neuchapupu hwakakwana hwekuratidza kuti munhu akatishandira aibva kupi. Tikauya nemhuri yake, tikauya nedeath certificate, tikauya nemagwaro airatidza kuti munhu akatishandira aibva paMwoyo Shumba, aishanda baba wangu aidzidzisa paMwoyo Shumba primary school. So kuzonzi takaenda kunochekesa zvandizivi kuti zvinorevei, takanotsvaga nekuti takatondera kuti baba wedu wakashanda paMwoyo Shumba. Wakatora mukomana ainzi Mapipi George Gwazai, tikauya nemhuri yake panapa, mudzimai wacho nevana 3 nasabhuku Mwoyo Shumba wakauya pano nemudzimai wavo nemunin'ina waMapipi achiratidza kuti ndo vanhu vatakashandira. Saka zvokunzi tinoenda kunoripa isusu hatisi kubvumirana nazvo, nekuti isu hatina ngozi yakabuda kumusha kwedu ichiti takauraya munhu. Kana zviri kutaurwa kunzi takabvuma kuti tine dheti ratichaenda kunoripa, hatina dheti iro, hatina zvakadaro. Isusu takauya pano tikakuratidzai Changamire neevidence yatakauya nayo kuti munhu ari kutaurwa kuti takauraya hatina kumuuraya, baba wedu haana kuuraya. Hamene kumba kwawo ikoko haana kuuya nhasi tangotiya munge magona Changamire. Takauya zuva rekutanga muna January, musi wa 8, I think it was 8 January. Pano munhu iye anga asipo futi. Tikazouyazve akauya munhu iye panapa. Haana kubudirwa zvekuratidza kuti akaurawa nababa wedu. Ngozi inouya kumba kwedu isusu. Baba wangu mumba mavo kunana 4 brothers nesister. Hakusi kwekwairi kuda. Imba imwe yekumwe wei side. Chakaitika ndechekuti ndakambozvitaura futi. Chakaitika ndechekuti baba vangu vaishanda paSt. Augustine's vari ticha. Wakatora baba wake uyu akamupinza hamene kwaitemwa huni kumadhomu kuya basa. Baba wangu ndo vakamupinza basa. Unongoziva zveruvengo hamene zvakafamba sei, ndobva atanga kuvenga baba wangu. And vaigara kudhuze nekwataigara kuTsonzo, ndobva azotama akuenda kwaVumbunu hamene zvavanga vanetsana ipapa. So isusu taakupindidzwa nyaya dzatisinei nadzo. Ini baba wangu haana kuuraya munhu. Takauya neevidence inoratidza kuti baba wangu haana kuuraya munhu. Saka kuti ndinzi nhasi ndizoenda kuChipinge, unonzi ayo aripo munhu, zvakafanana nekuti Changamire wabirwa nemunhu wobva wati ndikususpecta uyu ndiye andibira, uyu wobva wauya neevidence kuti handisi ndakubira, iwe wobva wangoti aiwa chinhu changu ichi handisa ndachiona, iwewe hande unotibatsira kuti nditsvage munhu akandibira chero usiriwe. Kana kuri pane zviri kunetsa kumba kwavo hazvirevi kuti ndini. Kana kwakanzi ndezvedzinza rekwaSauramba, handisi baba wakwaSauramba inini. Sauramba ine vana baba vakuru kwandiri. Imba yedu yangonhongwa naiva vanhu vakati hanzi ndiko kune munhu akauraya, baba vedu ndiye akauraya. Hatina zvatinoziva. Ani? Takamuona. Nyaya yakatangira kwedu kuTsonzo. So yakatanga musi wa 22 December 2024. Tati tori kuHarare. Tikatozwana mai vachifona zvikanzi hanzi kune dare kuno. Kune dare tikatofungidzirwa kuti hamene dzimwewo nyaya dzemusha. Atove manheru takazonzwana mai vachiti nyaya hanzi ndenyu, hanzi baba wakauraya munhu. Baba wakauraya munhu nenyaya dzaitotaura zvichinzi baba wakati pane aibuda muprofita achiti hanzi baba wakati vaishandisa munhu Mapipi mahara, vakati hanzi tozokupa mukadzi zvichidaro aifadha izvozvo hazviiti. Anyway, ndobva tatangira kuTsonzo, dare rikaitwa, vakaita ndoiswa tidauriwa mai vangu 82-year-old, kunzi hanzi murume wako akauraya, bvuma kuti murume wako akauraya. Vaine muprofiti neighbor wavo ivavo anogara paNext Power kudai, ndiye akavafambisira nyaya dzese. Ndobva musi wa 22 ndaandisipo, tikatodaidzwa zikanzi iwe hauna kuuya, munin'ina wangu anga asipo futi, zvikanzi mimi hamuna kuuya, saka takutovhundisirwa paya zvikanzi munokonzera matere munomu, munotama nekuti hamusi kuuya kudai. Muri kuona havana kuuya nhasi, izvozvo vatori kupi, vatori kunovharisa nyaya idzi. Ini handisiri kuita, ndaitori kuchechi kwamurehwa. Then
takazoya musi wa25 December tikakumbira madzishe ishe wekwedu asabhuku tikaita dare futi musi wa26 December 2024. Akauya muprofita akatomboramba kuti hanzi handisi kuuya because ini ndakatokwidza nyaya kumatare handichauye futi ndakapedza nazvo. Ndobva azouya paya tikati ngaauye muprofita auye munhu wacho ari kubudirwa ngozi yacho iwe tiibvunze mibvunzo. Taida kutobvunza kuti tinzwe kuti iwe wakaurawa nababa wedu waishanda papi waiitei wakabva kupi. Akauya hatina kubvunza chinhu waingokarara vachingoita noise hatina kubvunza chinhu. Next thing takabva tati isusu hatichadini ndopatakabva tatsvaga kuti munhu yaibva tikaona kuti aibva kwamweya shumba tikati hatichadzoki futi kupi kwashe taakuenda kwamambo ndokuripota kwatakaita nyaya kunoku kuzosvika watakaita kunoku kusvika watakaita kunoku tikauya neevidence yatakakuratidzai Changamire kuti munhu uyu death certificate mhuri yake sabhuku anga aripo tikanoona guwa kwamweya shumba uko. Izvi zviri kutaurwa zvatizivi asi imimi nekutonga kwenyu Changamire makati mauya muri 2 families saka toda kuti mubve pano magutsikana. Kati zvakanaka notata toda Changamire zvamati clear panapa kuti takupa evidence inoratidza kuti munhu hatina kuti hana kuurawa chiti clear itidi tibve mukati aiwa hatisati tasvika ikoko chimboendai kusvikiro munodini kuti vanobvunzira kuitira kuti vabatsirikewo nekuti vanga vane chichemo vanga vazogutsikana kuti isu hatina hatisi takauraya munhu. So ndokwakaendwa kutaurwa hameno zviri kutaurwa zvisizvo zviri kutaurwa sisi vangu vari pavo inda handisipo ndondoshandira kure ende matare acho anongozonzi yemusi wa13 September yaari kutaura kunongonyorwa haina kutomboita summon kunongouya mafoni pamusabhuku anongouya wongofonera vasikana wonzi kune dare pamambo ndoziva hangu Changamire kuti munofamba nemasamonzi ipapo havana kuuya summon taangofonerwawo tikatoti ina handikwanisi kuuya wakauya nekuti ndanga ndiri kure wauya pano dare harina kuitwa nekuti anga tisikuziva zvafamba sei. Izvo zvino kuuya kwataita kuChangamire takatumirwa summons uri musi wa26 or something like that saka musi wa31 kune court case. Changamire tenge tiriwo kumabasa saka totozotadza kusvikira notozoti tadini tashora dare asi takakumbira takapiwa summon rakasvika rikakandwa nepawindo kumba kwedu zvatinoziva rinofanira kukandwa nepasi pedhoo rikakandwa nepawindo ndozoshaya hangu chinhu changu ndozoti pane munhu akapinda nepawindo inokandwa nepasi zvisinei takasiyirwa nhamba yemunhu akati inini ndini nhingi ndasiya summon ndikanyora WhatsApp kuti ndiri kure vadikani handikwanisi kusvika musi wa 31 ndokumbira kuti itwe deferred kune zuva ranhasi. Ndakapindura zvikanzi alright ndichakuchekera ndozonyora mangwana ko hazvina kuitika. Ndikatozoti hanzvadzi dzangu nana mama endai munodini muende kudare hatikwanisi kurega kusvikira nekuti kana mambo wadaidza kuti uyai tinofanira kuenda saka vakauya mukazotibatsira mambo kuti tiwane dheti ranhasi. Ndikuzama kutaura kuti nyaya iyi inenge ine vanhu vari kungoigadzira nekuti kumaraini kwatiri kubva uko kune vanhu vanongosvika pamba vangu mai vangu va83 years avo ende handisiri safe ndaakutotya kuti chii chiri kuitika wozi vanhu vanongouya vanongosvika anytime vatingotidaidza kuno I don't know what we are doing here. No, it's okay. Right. Remember, but many are ari pahondi zvakubudirwa akabudirwa akataura kuti koza waitanga kutaura Greek haana kumbotaura Greek pamusoro yeChangamire. Ndiri kuona kuti tatoreswa mhiko panasi pane kunyepa kuripo. Baba munini wangu wari kutaura kuti bazi mapipi gwazai wari kutaura nhoroondo yemauriro akaita mapipi gwazai mumba mavo kuzoshanda ndiri asi padare redu madare edu ekutanga mairi remusi rekutanga ndo pakazobuda zita rekuti mapipi gwazai isita tisingatozivi kuti ingozi wakangobuda mweya uchitaura uchizi uchabudira endai muungano kutsonzo asi ungano pane madzishe nemazisambo ndii ndakazvifambira tikaunganidzwa zvishuwa takazvina tikaudzwa zi Aroni wakandiuraya asi zita takabvunza ndiani akazita tichabudira kumberi pakabvunza ishe mukoyi vari muno kuti iwe ndivani akataura kuti nditaure zita rangu wakandishandisa asi wauda kundishandisa futi nditaure zita rangu zita rangu wari kuriziva zita rangu wari kundizi asati ataurira saka paakazotaura kuti Aroni zita rangu wakandiuraya wakazi iwe chitaura zita akaramba zvikazi mai wacho vamupambe nemai nemusikana akapeta maoko zvikazi munhu aizi ani mai wakati handimuzivi
zvikazi hamuzi here mukomana Ruth akafa arikutaura kuti ndakamurava mumba menyu asi ndaimushandira ndichipfudzira mombe dzenyu. Zvikazi munomuziva, zvikazi handimuzivi. Zvawazoti mukomana uyu ndi mukomana akashanda asi handizivi kwaakazoenda. Zvikazi aizani, zvikazi takakambirizivi ndandisingarizivi. Zvikazi makagara naye kwenguva yakareba sei? Zvikazi ndakagara wakatishandira kwegore. Ishe mukova yakati gore, saka pamaimudaidza maiti chinyi, maina iwe mukomana here kana kuti chinyi? Zvikazi aiwa ndaisingazivi zita rangu. Ingozi payakazi ndakashanda kwegore, wakatishandira kwegore, yakatoti ai ndakashanda kwemakore akawanda, hamuna kundipa mari yangu. Makatipa mari yangu ka1 kana kundipa mukadzi. Zviri zvechokwadi. Saka asi hamuna kuzoita izvo mukandiuraya. Zvikazi mukomana uyu maimudaidza muchiti chimba angoramba. Saka payakazoti ndakuda kupisa imba, ndobva wakazotaura. Zvaomera pekuti havasi uchada kuenda kuna kuchipinge kwakataurwa nawo wamukotsi kwakabudiswa ngozi chitaura. I think ndakataura kuti it's not always the case kuti unoenda munhu one. Mama tobhiliva izvo zvataura izvo kuti ndizvo. Ndizvo. Kana paine mukana kuti go for a second option and muzwa futi then munokwanisa kuchita decision. Kuzaidina kuti mundidzika muri kubvesa zvese izvi just with one person. Pana pamusoro ishangamira. Pamusoro patiri kuda izvo hatisi kubvesa nawamukotsa njera uyu. Pane muprofita akatanga wamakazombobvunza mukati achiti muchiti iwe wakadii kuenda kutsanga kwacho pachiodza kwakaraswa munhu. Akataura kuti aiwa ini ndanga ndichida kuti tiende ikoko asi ndakazoona pakuda kuita kakunetsana kandaregera. Mukati iwe waino ndiye anga ari wekutanga. Wamukotsa njera wangu wechipiri. Do you remember what the prophet I told you paziwa? Do you remember ndichitaura munhu kuti enda pokanochipaziwa enda moto report akatanga kuti ndichadini wongochangamira kana muri kutondera patakakupai madocuments tikaripota panapa makabvunza kuti ava tauya namapipo akatishandira isusu pana anoziva here mapipi wavari kutaura uyu hapana akasimudza maoko havana kusimudza maoko saka izvi zvari kungotaura kuti kuchipinge kuende kuchipinge unoita sei changamire tine urombo handifungi kuti ini ndiri kuenda kunotsvaka munhu handisingazivi Vakaita mukadzi aita kuchidikiso mbichana tikure mbichana yakakura chipanza handiti then wanziwa dara rakona kukusa chero wakazonganemisa masaramo totera nhepo ichisi pandichi kwaita kupa kwayo tine maona gwaza sho kumwe makoto kumsocho then avanziwa kwa madesa vaona napanza nakosa kuti msocho end of February 20 tozvakuda panza then awe magiraza wakusaka peni musaka vile wakaita seni aiwa towira tiona kazopata kuchinza hapo baba yakanachi ari mudaro ndesa masamu ndikatu pawazi ndakana nepa wino ndakatoza kuti ndasvika pamba pasina vanhu baba ndikataura nepa saka kama ndaona kuti rakavhurika ndasa nepa chi nepa wino ndakataura kuti ndakana nepa wino zvino nditakaudza ini sacho wani shoti awatoripo shuma ndaipo watoripo wesise murika kana zvasaka wona pana mwe chiremba kana kufamba ufamba kana zvipo chipo then munengena uyu arunzano anopenga kana muchinza kwa vumunozi kune benze kwa vumunozi chaiwa nematombo so ndiye sana munengena uyu atovhero ndezvo munenge but haasi akamubata pana basa kuri pana ndo patinoti zwisisa saka kwa ndo pana mtu arukura wasaramba musikana akabudwa panza apa nei arupenga arudza ari kwa honda pandosa chika kwa vumunozi ndokuti atakire papo wese wari kutobatsirika garai pasi musazvipende garai isista akuda kuti tione Because kana kutori another issue the same family asi kutaura nezve asi kutaura nezvemunhu wamutaura nezvanaye Aaron uyu ari kupenga kutaura nezveAaron nematombo ataura nezvaani komusikana kudirwa chete uyu anotopengeswa vamakauya naye panapa ndiye vamamakaurira handiti ndiye vamakaurira haasisi pane umwe anoita zvechi
zvokupenga zvimatombo pamusoro ndiye wavakutaura futi pamusoro pane uyo ari kupenga handitika akangotanga 2016 kungorwara chingoti kurwara hamiro chinya kuti tizozive kuti zvinhu zviripo paaron ingozi yacho akazototaura tiripo padare wese warikwaoneudzidzi kuti ngozi yakataura musa 22 December 2025 ndopa yakataura kuti 2025 aifanira kutanga kutaura nezvenyaya iyi ndiye akatanga kurwara 2016 then haana kutaura kobva kwazoti 2025 kwakuzouya umwe haakutaura asi uyu nyangwe ari kutaura uyu ari kundopenga so it means kuti chinhu chiri kupengesa nechiri kubuda uyu those are two different things hachisi chinhu one mina tinombotaura tinobatsirana saka ini chandinofunga kuti inini ndisununguke kuti ndimbodhira nechii dai chamboziva kuti ari kupenga because ini chandikuramba pamwe chekuti ngozi 1 haipengesi uyu yopengesa futi uyu musame family inoita 1 at a time inoita 1 at a time inotaura ngozi inotaura kuti ndakaurayiwa inini ndakaitirwa zvakati ndakadai nyaya yekupenga ingozi here kana kuti chigu chiri mumuchamenyu masaurama chamunofanira kugara pasi semhuri yekwani musati manongedzana musina kunongedza umwe basa kunongedzana imimi semhuri mune munhu ari kutemwa munhu nematombozi imwe ngozi yamunogona kutopesera maana yekuti munhu iye yakatema munhu mumusoro changamire ndimbopinda ipapa ndinoda kuti haisi nyaya yekupenga yakatrigga kuti auye kumba kwedu ati kwakafiwa nevanhu 2 urozvaona saka kune dambudziko ririko but wakurilinka kwatiri isi takava neevidence yekuratidza kuti hatisi involved kwakafiwa nevanhu 2 isisi kana vanhu vauya nenyaya dzekupomba vanhu ngava vatouye futi nemadeath certificate tinoziva vamwe vanhu vana vamwe vanofane edzi vachiuya vaititaura zvinhu zvakadzama saka kana munhu avaka uya nezvese kuti pakunzi theresikaizizi dziri pa hapana chakanyorwa pamedical boards manesi nemadoctors atonyora cause of chi of death kana munhu afa nezvisika zvisisikika panotobuda kuti pasina chinhu bcause mukauya meitenetsa mambo musoro kuti wakauraya vanhu 3 wakauraya vanhu 5 but uye nemapepa meitaura tichotonyora tiri panzara yekwana Kansere Direct. Independent wari kuti ndakanga ndiripo musi wauya chiremba mukosanjere. Pakasvika mukosanjere sitakanogara pamberi nanzvadzi yangu yari aparo. Saka zvadaro akatotanga kutoti imimi ndini mawanani. Pakabvunzwa kuti baba wemhuri ndiani. Ngomangu akati ndini baba wemhuri asi awa ndinawo. Aroni akati ndindauya newana waAroni. Ndini baba wacho kanzi pakanaka sei mimi vane muri kuitwa bhini nevamwe musha muri kurasura mhepo tikati hatizivi zvadaro mukosanjera akaramba achitsanangura akati indoda kuziva kuti mukomana iye kana enzi aishanda kubharinga ndiani wekwasauramba akamboshanda kubharinga ndimi akati ndakashanda kubharinga naVictor akashanda kubharinga asi Victor haana kuya ari kurwara tobvunzanzi zvakanaka iwo ukazodii zvikanzi ndakasiya mapipi ari pabasa ini ndikazopensionwa ndikasiya aripo tikatoti iwe zvanga zvamamuchiramba nyaya iwe unotoziva wako bhuku yaishanda kumakushi kubharinga iwe wakapinjana ukasiya aripo asi mune muchingodi muchinyeba dzimwe nyaya tikatanga kutotaudzana mberi pangu sangisanjera akati regai tivheneke nyaya avheneka waita zvaunoita pabasa ravo kati ndikuona kwandiri kuita ka hameno maitiro anoita akati tsvimba yangu yatarisa kupi kwandiri ndobvunza Aroni akauraya here Aroni akauraya here haina kutarisa kumashure kairi kensi kechitatu vadaro tsvimbo yakatarisa kuvanhu vakawanda zvikanzi tsvimbo yangu rega ndikubvunze futi chokwadi yatarisa kuvanhu ikati inimi vanhu yokasauramba mukati menyu mune vanhu vakabata pane akaisa ruoko kupesa mapipi mukati asi makurasira Aroni haana chaakabata ndikatozvinyora bhuku Aroni haana chaakabata
saka muri ndiye murongoita bhinasi arona anaro mukati menyu mune zvakawanda imi mudzinza menyu mutono akaromba mune vane nyoka mune zvakati pakataurwa zvinhu zvakawanda asi iye varongoramba vachititi ndimi asi kudare mutsikosanjera akati arona ana zvakabata tingasimuka kuenda kuchipingi tikadzoka futi pasina chataura masvika saka chandatoona kuti maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana ndizvo chaizvo because uyu akazwa zvake awo akazwa zvavo ende wakatonyorera nepasi ndozvataura imi mukutaura zvenyu andi saka makazwa zvakasiyana maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana andi saka manje kana zvatodaro iki not based on that kuzvitora nawo kuti zvatoconcrete we have to find other ways other means dzekuti chokwadi chikudikai chibude chaicho chaicho noti zvatinoti zvatoita because ndine my worry handiti ndichekuti it's not only one thing chikuitika mumhuri muri kupengwa mumhuri muri kufiwa mumhuri muno vanhu vari kubudirwa so hachingawi chiri chinhu one chiri kuita zvinhu zvese izvi it means kuti tore combination yezvinhu zvakawanda zvirimo mumusha of which as of now we cannot pinpoint kuti iwewe ndiwo uri kukonzeresa chii hazviiti ndakachida kutaura futi kuti anzi ngozi yaaroni handiti kumba kwedu muprofita akauya wamakamboona akauya kutsonzo madzishanga aripo nasabhuku zvikanzi kuti zvipere tofanira kutransfera ngozi tiise pamba bani tiise pavana vaaroni ambozvitaura kuti tiise pavana vaaroni ndikati no problem because ndakaziva kuti hapana hatina chatakaita sisi vangu vakagara apa vakaisirwa anzi vakaisi ndopakaiswa ngozi yacho apa nemuprofita waari kutaura muprofita wake iye zvikanzi munini wake ari kupenga uyo zvikanzi muprofita kuti zvipere ngatitransfer kupenga kwacho kwasauramba zvikanzi ngazviswa uye akaisirwa hatina handita chandiri kuona zvakatransfer nemuprofita zvinhu zvacho izvi zvikanzi zviuye uku uri kuona saka ingozi iri kungotaurwa evidence yacho isa hatina chatiri kuona isi zvinoratidza baba vedu vakauraya akauraya vanhu vekwamapipi taimhanya kwamapipi uku kwete kumhanya kuswera tinetsana munhu mumusha munhu izvi inyaya dzerovengwedzi kuona kwangu inini nekuti hatina chatakaita babanda ndokwesinendadovu kuti munhu akafa asikosara munhu akafa ndekwamapipi saka imimi why muri kuenda kuno umwe sauramba musingaendi kunana mapipi waridzechi wemunhu akafa mina ipa munoziva pamwe imimi hamufanirwa mukutsvaga zvinhu zvekwamapipi wana mapipi ndiwo vanofanira kunga vari kutaurirai uzainohoraiti mukaenda kunana mapipi zvinhu mukataura kuti tauya mwana wenyu watinetsa mozi upi moti ima munoita pana mapipi masvika kuti tatituye tichaurirane mwana wenyu adi wanetsa because my worry is going to say mongo bambo tinoita zvinhu zvekuti tifambe teerera musangofunge nyaya kuda kuzvidefenda it's not about defending yourself or getting away handizvo totitsvage nyaya yetonoti what's the best way tikasva kuti nyaya ite sei ipere ifambe handizvo ini ndikubvunza mubvunzo kuti imimi handizvo ari kupenga munin'ina wenyu ndizvo zvochangano ari kubudirwa ndiani muzukuru mwana yahatadzi ari kubudirwa achiti ndiani ndimapipi gwazai ndimapipi gwazai wai musi kuenda kwagwazai muri kuenda kumba kwavana takazi mweya wamabuda pamusoro chakano mweya wamabuda wakati unganizwai bambo tikubatsirei you don't choose what suits you kuti problem iperi ndimi mune dambudziko mataurirwa munhu ari kubuda kuti ngewekwaningi andi but hamunoda kuenda ikoko kwamataurirwa kuti ndo kune munhu ari kubuda andika muri kuprefera kuenda kune wemhuri ari padhuze why
imimi tiri kuti isusu endai kupi kwamapipi kwagwazai. Masvika kwagwazai moti ndine vana vangu vatambudzika ava, uyu ari kupenga, uyu ari kubudirwa, uyu ari kudai. Wanagwazai wobvunza mwana wavo kuti ndiwe here mwana, wakafa sei, wanga wati tidini. Avo votaura kuti ndoda kuti mudai. Handizvo kana madaro adii mapedza maugadzirisa nyaya, because apa muri kurwisana nasaurambaka but hamusi wanagwazai be. Endai kwagwazai kumutaura kwagwazai, movhunze kwagwazai, wanagwazai wakutungamirei. Mova mabvunza kwagwazai manje, wanagwazai wachibvunza, ndiwo wachadii, ndiwo wachabvunza kuti wakaurawa ndiani. Iwo wochitaura kuti ndakaurawa ndinhingi, wakaurawa sei, ndakaurawa so. Saka wanga wati todini, wozi ndoti mudai so. And one right foot yekuti even nyangwe go back to sender or whatever. And ndiwo anagwazai, not you. Wanagwazai ndiwo kwenda dai mana wedu tazwa zvatakuita. Wakawigwa papi zviya. Andike wozi muchasvika wokutaura kuti iya gwazai wamutaura ndeupi. Isusu gwazai wedu wakarwara uyu akafa nechirwere chakati, death certificate yake rirape, hande guwa rake rirape. Then mochidini manje. Arunzi ari kupenga muzukuru wamati wemwana yanzvadzi topanoti zvaoenda kumuzukuru handisupa zvine language kana zvatoenda kuzukuru zvatobuda kamusekoi sei zviri kuenda kwazukuru zvisiya kwaaroni mupari wemhosva. Zvinofanira kunge zviri kuuya kupi kwaaroni. Imi mbamboka regai titaure pakubatsiri. Imi mukaona kuti kutaura kwakudini kwakunetsai. Andika imi mendai kunoona kubatsiraiwo kuti ndizosereiwo zviro izvi ngazviende zvibve mumuri mangu, zviende kune munhu akauraya. Zvinhu zvoenda kupi ikoko. Imi musasatauri nemunhu ba, imi muonai chete nezviri kuitika kuti uyu ndiwo kupinda. Asi my advice to you, endai kwagwazai. Munotaura wanagwazai, kuti wanagwazai ndo zvandikusangana nazvo kuti mhuri yangu wanagwazai wochikutaura kuti raiti mwana rubudiwa ndoku ngaadiri ngaauye, mwana rubudiwa odiri moenda naye. Wanagwazai wosvika wotaura nechii nemwana wavo, wochipiwa noronde kuti ndakafa sei, ndiri papi, zvakamira sei. Nesolution yacho unobva ataura futi kuti vakandiuraya ndikuda zvakati. Nyaya dii noti zvekuramba muri kunongedzana Aroni naJames. Because even nyakunganongedzana nyangwe Aroni akati chii, wana wacho wakati tisu zveshe baba hatizivi, baba wakati wakauraya hati koshidini. You see the problem? Mochidini. Sure, mati baba wakauraya. Sure, baba wakadini wakauraya. Zvino manga mati dzishidini. Ivi mamuda uripisawo. Kana mamuda kuti watore upengo huri uku. Tanga tichitoita zvirikutera zvaitaurwa nengozi kuti ndiendesei kumba kwerekezi. Ndosaka ndatika kana mimi muprofita akakwanisa kuti ngozi haisiko andika. 1 kodai kusina munhu achikubudiwa mumba kwenyu. 2 kodai kusina munhu arikupenga mumba kwenyu. Zvinhu zvakadini zvakaenda kwazvakadini kwazvakabva. Anditi so kuratidza kuti muprofita yenyu haana kuita basa kana kuti ainyepa. Iye yekuti akakunyeperai kuti ndaendesa, iye chaendesa padii hapana. Saka ina vanhu vakadaro ndaiwada maningi kuti ndaida kuti muprofita uyo auye panapa pamberi pedare atransfer tese tiri kuona pano kuti tese tiitawo mawitness.
izvi kana kuri mubvunzo watomubvunza wakazatoda kudii zvatoda kumubvunzawo because isusu we are also concerned because at the end of the day munoenda kushatisa zita remunhu wakazvipira akazvizororera atingamubona but tikuti let's find a lasting solution to this chief wakaproducer death certificate raGwazai rikataura chakauraya chi Gwazai ende Gwazai neguva rake richi angamubona saka awa kuti muwanongedzeka kuti ndo iwo waproducer kuti death certificate kuti munhu akafanda zvakati ari pakati akadai imoti aiwa handizvo handisi taakuti isusu tried law inoti it is your duty to prove beyond reasonable doubt kuti uyu ndiye akauraya. Sorry changamira mandiyamura chaizvo pfungwa iyoyo ndangati nayo ngekuti kana zvanetsa sezvazviri kuita handitika ndaakutsvaga kwaGwazai nekuti ngozi iri kumba kwangu handitika ndinoibudisa inongobudiswa yoti taura shamwa chinitungamira ndende Gwazai wana Gwazai tibatsiwo kuti nombibve papi iende kuva chaipo yakadii zvatopera awa kana yauya ubvazoti hazvishuwa mazvita shumba wechitaura kuti apapo yasvika gwapa yakatumirwa paya haisati yasvika ndakwenda shumba mazita Changamire ini ndinotori neconcern ndofunga ndamboitaura yetraffic inongoramba ichingouya pamba pangu vachifambira nyaya idzodzidzi namai vangu vakura dzimweni dzenguva pane vana vadiki so ndiri kutofunga kuti ndichashandisawo magwaro emutemo kuti ndipiwe protection order. You are becoming too English. It's not about too much of anything is very bad. And we are saying we are in a traditional court, and the solution should be traditional. It should not be otherwise, because we can't be practicing traditional. At the end of the day, we are applying Roman Dutch law to solve as it. Contract to customary law, let's stick to customary law. We also get customary law solution. So I need to know for now, we have said this case, there's no one that's going to start Imulia Aru, Zinduya Gora, Gwazai. Uyu, Gachi, Kwan, Gwazai. Apezane muri vanhu ikwaGwazai audzwa kuti zvinhu zvakamira sei haauikwa muri. He has to come to this court first kuti pandakaenda pana Gwazai ndakasangana nezvakati kwakanzi zvakati then it should take it up from there. As for now mbuya ngawadye zvakanaka watambararawo pasi pemugwavha zvakanaka hapana kana nyoka inouya. Thank you.